Mukase Landlord. Chamuka yedu. Pamusoro ndakumbopinda zvangu ne. Bati? Ndakupinda nemota. Asi mukadzi wenyu haana kutaurira here. Kuti kudizve naye Landlord. Ndakati tsvakai komunondochengetesa motikari. Motikari inondadzira pamba pangu panapa. Landlord kutanga ini ndichigara panapa ndotsvaga kwekuchengetesa futi motokari. Aiwazvo. Makuda kunditonga pamba pangu here ndini Landlord panapa. Mana anda kuenda kuchikoro indi pamusoro ndakupinda nei. Baba. Gati dzikamai pamusha panapa panoti inini panapa. Handizvo? Munozviziva here? Nai Landlord. Ndatanga kugara panapa nhasi. Amunondogara panapa. Ndakati tsvakai kumwe kwekundotsveta motikari. Motikari inodaidzira mbavha panapa. Komunonditonga pamba pangu here nai weti1. Handisi kukutongai. Imo. Wakatangireko kutsvaka motikari usati waine pokugara. Unofunga kuti ndasingaoni mota dzakachipa here? Kuti nditenge unofunga kuti mari yatakatenga imba yasingakwanisi nditenge motikari. Ndatenga motikari ngani? Saka ndoisa kupi mota yako? Hazvinei izvozvo. Kana wada kuti motikari ipinde mukati umu, motikari inozvibhadhara rendi yakazvimirira. Zvakamboitika kupi izvozvo Landlord? Mutemo wamaku zvinotoitika pano. Motikari yobhadhara rendi indobhadhara rendi. Yes. Plus muri kufamba nekamotikari fiwe yakakwira kutadza kuti mari unayo rendi ndatokwidza. Ndakutokwidzira nyaya yokuti uri kufamba nemotikari zuva nezuva panapa asi uchizati fiwe yakakwira kunoti mari munayo rendi ndakutokwidza. Muda kundigare panapa here? Ndoda bhati munhu teedzera mutemo wangu. Makatangireko kutenga motikari musina dzimba mhani. Mimi imba yacho inoita munoti hatisi imba yacho ndiyenyu here? Haisi yenhaka here imba iyi? Imi. Imba yababa vangu hati baba vangu akavakanisira imba. Saka manje. Saka haichasi yangu manje. Ndiwa Landlord. Ndozonofamba chiudza vanhu kuti andizofamba chiudza vanhu kuti muri kunyanya mani, muri kutinyanyira mani. Aiwa, alright. Imwe nyaya ndakudza panapa. Panapa hapasapoti ndinoona muchisapota zvimwe zvimatimu zvebhora. Panapa panosapotwa Chele. Inini Landlord ndosapota Chele handizvo. Handidi kuona imwe zvitimu zvemunosapota zvezvo. Ende kana mana motikari igare mukati umu, maki unondipa chiwata nawo. Landlord muda kundigare panapa. Ndoda kugara panapa. Unouya kutora maki makuseni. Handidi ba. Kana ndaita emergency usiku ndakubuda nemota. Wewe ndinokenda ndokupa maki. Aiwa, izvozvo hazviiti ba Landlord. Plus mota ine mapepa akakwana. Mudazonita nemaVID chichi handidi zvokunetswa paini. Landlord muri mupurisa here? Handisi mupurisa, handidi zvokunetswa pamba pangu. Asi why makatanga kutsvaka kutenga motikari musina dzimba mani? Aiwa, imimi wofuta hamuna dzimba minge muinayo here imba yacho? Zve baba vangu vakatenga. Kana musingadi munondipa notice Landlord. Handikupi notice. Motikari haisi kupinda nhasi apa. Ndokutaurira. Motikari iri kupinda nhasi ipapa. Kana muchida tokutaurira Landlord. Motikari iri kupinda nhasi. Unoda kushanda chigandanga. Hachisi chigandanga. Iri kupinda nhasi ndopanogaraka. Plus ndikuona kusha mvura mumba pamba pashanda zve anoning oya pashanda zve kusha mvura ndikuona kusha mvura. Ndo chechi yangu yanopinda. Ya munondepindira mane stand. Kushira murumu mangu manogara. Murumu mako imba yani? Iyo yenyu iyo. Handidi kusha kana kuona zvimbiyambiya munhu handidi kana mboona hangu kana mwani. Panapa toshandisa anoning oya mbiya dzatinoshandisa idzodzo kuchechi kwedu. Chimbodzo tsvakako kuti mota yauye mozo yatotaura. Mota yakatsvaka kuisa motikari. Inzwa izvi T1. Unoziya kana makudaro makushaisha. T1. Hai maipa makushaisha. Hatidi vanozotogonyera ita uri waritsikira. Wakutonditsikira zvawakaita so. Ndinokutaurira. Takonai kutamba nechimwe chako muone kutamba. Wozouya usina motikari yaenda somewhere. Ndandizvo ma-armed robber apinde muno mune motikari yako panapa. Indisina motikari. Tabasa kuti yanyama zuva nezuva. Pa indakatarira. Mbwa dzaanhu.